iripo kwakudzidzisa vanhu maererano nezvenyaya dzemoto taamunguva yachona sekudeclare kwakaita president kune ma-El Nino effects kureva kuti kuchange kune drought, kuchange kune mvura haina kunaya zvakanaka, muchiona mahuswa pamwe chete nezvatakarima zvichakurumbidza kuoma. Kana zvadaro zvakurumbidza kuoma kureva kuti nyika yese iri at high risk or extreme risk kunyaya dzema-wildfires. Nguva moto pataitarisira kuti uchatanga kuzonyatsoti wakubaka kunana July, you will see most of the highfield huswa hwatooma nezvimwe zvakasiyana siyana. Nenyaya yekuti kwakaita drought, you also notice kuti huswa hwedu hwakakurumbidza kuita sei kuoma. That has an impact in terms of the economy nezvimwe zvakasiyana siyana. Vakuru ndobva vaona kuti zvakadaro kuti goho redu harina kuita zvakanaka. Chakatarima chaya chibage chakatokurumbidza kuita sei kuoma. Kureva kuti izvezvi tikaenda pamunda pasekuru Nhinge kana pani moto wa high risk kuita sei ngochibaka. Taiziva kuti kumashanga aizooma kunana July also. Naizvozvo hurumende iri kuti tisaore moyo. Kana taona kuti pamunda pedu papagara papaoma nekuti zvinhu hazvina kuita zvakanaka nenyaya yedrought, ngatichipachengetedzai kuti moto usabva mumunda maNhingi uchipinda maNhingi uchipisa nde. Icho chibage chakaitawo chishoma ichocho choda kuchengetedzwa kubva kupi kumoto. Iyo mashanga aya newo huswa hwatinahwo in terms of the economy takutarisana nezvimwe nekuti takatoona kuti zvemumunda izvo hazvina kuita sei hazvina kuita zvakanaka. Takutarisawo kuti mastock feeds ere atinogona kuita mumashanga yawo huswa